mudhara madungwe ndakasvika padhini pako usipo inda kusabatika mazuva. Ande ndiri busy bande ndiriko zvavo. Oh, mune muri busy, mune muchimboita nezvei? Ande ndiri busy nebasa raMwari, maprayers kudenga, kuona Mwari, a lot of things. Kuona Mwari. Madungwe muri right right. 100% right. Hausi 100% right. Unorwara musoro mudhara iwo. Ayo maonero enyu bosi ndimuri kudaro but nini handina kudaro. Kwete kuti ndo maonero edu, ndo zvautori. Saka tikafanana tese pamberi paMwari. Havana kufanana iwe. Koiwo mudhara uri kupindura paipo watengwa here. Vakomana musaita zvinhu zvakashata. Iwe mudhara zvinhu zvakashata zvechiita mbotaura newe. Uri kuti chiwe. Unozoona zvidumbu wakasviba kudai indakasviba. Wakasviba. Unavasa varume zvamunoita izvi. Hani munopawa. Munozvandika imi. Iwe ndezvako iwe wakatofanana naye madumbu. Ora zvikumwe zvakadai zvakaenzana. Zvakafanana. Bvunza mutwini wako madumbu. Jesu. Jamani. Muri right. Tingakubatsirai nini? Jamani. Msato mubi jamani. Ari kujomoka ndiani inini iwe? Msarohe nemutoriro muchidaro. Kurohwa nemutoriro nini? Manje ndakatomhangara kumapurisa, ndakatomhangara kukoti. Mhangara kwamakaita kukoti imi kunokubatsirai chiimi? Jesu! Kuti imwe musungwe ka. Kumakosi kwamadakinda uku kunorema ma. Kuremi kunoremera imi chete. Jaji na Major Street vana vamai venyu imi. Munoimara vana vamai venyu. Good morning class. Yeah. Kakwana reo, masekere muno kakwana reo. Kwana yo, ndo chichocho. Uzinora kuti ndini king. King vechi ndo zvinoita kuti musadzoka kumusha izvozvo. Kune waroi. Koiwa ndikutaura newe reo. Dzokerai kumusha uko. Ndakadzokera kumusha toroi. Saka makabveko rinyi? Takaya kuma 90s. Saka nomboita basa racho rikuruya vanhu kumusha wacho ndiani? Njini. Ndiwe. Njini. Jesu! Ndara unoda kurova iwe. Unezera neni? Ndakaenzana newe, tokurova zvakadaro. Ndini kwanza ne uri sabuki. Ndaidza ngokufuna usingabati foni yo. Uri kundichita kayo. Unza foni yangu. Ndone mabless angu ndokwanisa kana kutengera 10. Watichi? Ndikutamba kani. Newe mudzeo. But serious tanzo nokutaipa chidelete. Tinyaso kutsvaga ma exact words ekukutenda. Hey guys, Madi, thanks for watching. But guys, maona kama manakirwa ka. Musakangana kusubscribe ka ne kushare ne kulike. Sure. Thanks.